Muminduro ine ukasha, Sonja Madzikanda uyo aimbova mudzimai wemuzvinabhizimusi Wicknell Chivayo amupomera mhosva yekumushungurudza paindaneti uye kusatarisira zvakanaka kuvana vavo. Wicknell, why don't you tell the world how your son found out about your girlfriend? Huh? My son was scrolling through TikTok and saw your videos. So I want you to take this time. I'm not really addressing you. Is this what you want for your kids? So you want to put this girl against me, but go online and talk about how great a dad you are. My guy, I don't give a fuck who you marry. Marry and move on. Okay? And the person who you do marry comes to fit into, unfortunately, your existing life, which is John and Minana. Aren't you supposed to be at church? Aren't you supposed to be Kumasowe? And how Masowe we know? Sonja anoti Wicknell anomonita nekukontrola ma-activity ake ose pa-social media, commenting on her whereabouts and associations. She revealed kuti mwanakomana wavo John akadiscover nezverelationship nyowani yaWicknell kuburikidza neTikTok, izvo zvakakonzera kunetsekana, raising concerns about his exposure to such information. Sonja anobvunza zvinangwa zvaChivayo achifungidzira kuti anogona kunge achikuridzira ruvengo pakati pake negirlfriend yake itsva. Anomukurudzira kuti aise pfungwa dzake pazvinhu zvemweya uye arege kumutaura mumashoko ake eruzhinji in his public statements. Sonja emphasizes that their relationship has ended and calls for a mutual respect and privacy as they co-parent their kids, John and Minana. Chiitiko ichi chinotevera hurukuro dzaChivayo dzichangoburwa pamusoro pekurambana kwavo uye relationship yake itsva naLulu, which have attracted significant media attention. The couple's separation has been marked by public disputes, with both parties expressing their perspectives on social media. Sezvo drama iri richiri pakuenderera mberi, isu vatariri nevanoanalaiza tiri kuda kuona kuti vaviri ava vachafamba sei mukurera vana vavo pamwe chete, co-parenting their kids, pakati pekunetsana uku kuri kuenderera mberi. Muri yeZimbabwe, heyo kamhinduro yechirungu yabva kuna Sonja. Munoionawo sei? Please don't forget to like, share and subscribe to this channel kuti video rino rienderere mberi. Ngatisanganei mu comment section.